Yo, it's now lunchtime. Tiri kunew house. Nomai mwana wangu. Tagara pasi. Hatisati ane masofa nanhasi. But zvimwe zvese zvinani kutambura zvimwe zvese asi uchidya zvonaka uchibikirwa zvonaka nomukadzi. Hazvibatsiri kuti unogara pasofa asi usingadli zvonaka. Mama, masana ndadla kana 1 spoon aside kutemba aisa mazuva ose kuti munopedza masports. Obvious. Munombotipa chimwe freestyle futi kana kuti manhasi makaperengwa. Ndine nzara ndimbodya. Ndada takupe chimwe freestyle manje unoza kana achidla rice kwaye tichidla mupunga wedu anowanzorwa zvima freestyles but nhasi ndine nzara but yeah. So guys, tichiri kutambura tasimoni hakuna kana TV hatina kana pokugara tichiri kugara pasi but yeah, we are still enjoying life guys. Thank you so much for your love and support. Everything's what Juma Muroro unyakatorera kamaka freestyle but anyways, maybe vaneta nekubika zvonaka saka gamposha. Kuda kuti chi ganibodya. Ini nechikafu manje pepe ndandambodya ijana ndakuda nokuguta ndoba ndositanga kutaurisa right now. Kanda kuguta ndichavaindira. Bye bye guys, asikuda kuimba nhasi.